mufaro wangu kuchinganzira zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa chino kune vatanga kutibata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inopinduruka neumboro mukati mebhaibheri. Saka kana mine mibvunzo yamuinayo sunungukai kutitumira nguva ichititendera mweya achitibatsira, tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Tara kupindura mibvunzo wabvunzwa nhasi. It's a very difficult question. Yeah, it's a very difficult question, but I want to hope and pray that God will help us to address that question biblically. Unotiwo kunai pastor, sei vakadzi vari kuparidza nekudzidzisa mumachechi, iyo 1 Timothy 2 verse 11 to 12 ichirambidza. Okay? Ndo mubvunzo wabvunzwa pastor, sei tiri kuona vakadzi vari kuparidza nekudzidzisa mumachechi umu, but ukaerenga 1 Timothy 2 verse 11 to 12 it's clear iri kurambidza izvozvo. Regai tiverenge 1 Timothy 2 verse 11 na 12. Let the woman learn in silence with all subjection. But I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the men, but to be in silence. Ndo mavhesi akotwa nemunhu uyu. Ndokusanga that is a very difficult question. Anzi vakadzi ngavadzidze vakanyarara uye vachizviisa pasi pevarume. Handitenderi mukadzi kuti adzidzise kana kuti atore ave nesimba pamusoro pemurume, asi kuti vagare vakanyarara. Now ndisati ndataura zvandira kutaura, ndira kuti timbotokonyana pfungwa mbichana. Vakadzi ngavasataure, they must learn in silence. Kuti kana vakadzi maybe kuchechi kauko, they must not say a word, they must be silent. Ndo verse 11. And you're asking yourself, ndizviri zviri zvaida kutorwa naPaul panapa, could let women be silent, because silent inoreva kuti silent haireva kuti the women must sing, because mukatongoimba you are no longer silent. Saka vakadzi vari kunzeri kana vasvika kuchechi vatu zvatoo zvimumumu kusvikira service ipere vodzokera kumba. It poses a serious challenge. Ndakambotaura mumashure kuti kana tichidzidza bhaibheri, some of the things you need to probe and question and ask kuti chii chaimboitika panguva iyoyo. The primary recipients vachinyorerwa vanga vamboita zizva zvamboitika kuti pazosvike pakudaro, then zvinorevei kwatiri. Now it is also important when you are studying the Bible kuti sometimes you even need to go back to the original language. The New Testament yakanyorwa neGreek, Old Testament yakanyorwa neHebrew, and quiz and probe and ask koma mazwara apa muchiHebrew macho kana muchiGreek aimborevei, zvinoreva chii kuti silent, izwi kushandiswa pari kuti silence muchiHebrew ndiani, rinorevei? Ndo pandada kuya ipapo kuti izwi rakashandiswa pari kunzi silence pa both 11 and 12 rinonzi hesukia. Hesukia inoreva iyo kuti be silent, inoreva kuti do your things quietly, inoreva iyo kuti let there be tranquility, peace, inoreva kuti let there be stillness kapawe nerunyararo, inoreva kuti let there be calm kapawe nekudzikama, inoreva kuti be settled down, gariskai, inoreva zvakare kuti let something be undisturbed ngapasave nechinokanganisa, chinodisturba, inoreva kuti don't be unruly, musava vanhu vari arrogant vasingarespecti vamwe. Hesukia inoreva zvakare kuti do not clamor for leadership or for authority. Ndosamaona verse 12 yabva yatiyo, I do not suffer a woman to teach or to usurp authority over men. Saka zvobva zvatokubvunza mubvunzo zvicha zvomboitika mazuva ayo. Paul ndiye anga adzidzisa kuti hakuchina mujudha kana mugreek, hakuchina murume kana mukadzi, taavamwe pakugorana kwenyasha dzaMwari. It was Paul who had taught so. So vakadzi vanga kuzvitora vari pachinhano chakangofanana nechevarume. Ndosaka muchona the same Paul anozodzidzisa futi akuti aiwa, women must be in subjection to the men kuna Ephesians chapter 5. Saka kwakwatoita issue yeauthority. Vana mai vakuda kuendawo pamusoro pevarume, vana mai vakuda kuexercise power pamusoro pevarume. Saka even kuchurch kwainzi kana baba vachidzidzisa, mai vaibva vatosimuka handizvo kana kunhu vachida kubvunza kana moitika chaos muchechi. Kusvika Paul akuti I would wish that women will learn in Hesukia. I would wish that they would learn quietly. I would wish that they would learn in peace. I would wish that they would learn with stillness. I would wish that they would be learn
that they would learn in a calm manner. I would wish that they would be settled down as they learn. Kana paine zvavada kubvunza pane imwe vhesi inobva kuti zvitori nani vazvinobvunze vakumpa, because tsika yanga yakuitika nguva iyoyo yanga yakuratidza kuti madzimai anga asisa respect varume, yet God had ordained right from the onset. Mubva pana Genesis chapter 3 pakatadza Eve naAdam kuti iwe mukadzi kuda kwako kuchava kwemurume wako. And it's a New Testament teaching as well. It's not just an Old Testament. Old Testament. Paul teaches it in Ephesians chapter 5. Varume zvise pasi, vakadzi zvise pasi pevarume venyu chaivo. Peter teaches the same thing, First Peter chapter 3. Vakadzi zvidzoremu zvise pasi pevarume venyu. But these women, especially at Ephesus and Corinth, they were no longer practicing subjectivity. They were not being subjective, and subjecting themselves, to the authority of their husbands. So not only in terms of kudzidzisa kuchurch kana utungamiri hwekuchurch, but even kudzimba chaiko chaiko vakadzi vanofanira kugara vakazvideredza vari pasi pevarume vavo. Saka ava vanga vasiri kuita izvozvo, vanga vakuchallenge varume, vanga vakukonzeresa nyonga. Ndo vari kunzi let them learn in Hesukia, let they be calm, let they be settled down, let they be peace, let they be still. Haisi silence yekuti ngavaite zvimunumu, but isilence iri kureva order nekuzvidzora nekuratidza kuti they respected those that were in authority. Why we are saying so? Because God prophesied through Joel that in the last days he will pour out, Joel 2:28, he will pour out his spirit upon all flesh, and your sons and your daughters will prophesy. So Mwari kuti vhangeri rinofana kuenda kumarudzi ose mazuva ekupedzisira. Sons and daughters will go with that word. Go ye therefore and preach the gospel. Haina kuudzwa varume chete, paitwa nevakadzi vakanga varipo. Saka Mwari haagoni kuzvipikisa kuti ari kuti ndichadurira mweya wangu panyama yose, vanakomana nevanasikana vagoprofita. Endai naizvozvo munoparidzira marudzi ose nendimi dzose nevanhu vose nezvechokwadi ichi. Ozoti zvakare vakadzi ngavaite zvimumumu, handidi kunzwa kuti vataura anything. That does not make sense. Saka ndo zvinokutuma kubvunza kuti chii chaimboitika mazuva iwayo. Wodzokawo zvakare kulanguage yacho, woona kuti yanga isiri silence yekunyarira kuti zi, but yaiva silence yaitsamira pakuti they must be respectful. Vakadzi ngavarespecte authority, vakadzi ngavazvideredze, vakadzi ngavazvise pasi, vakadzi acknowledge authority varume, vakadzi ngavadzidze paine peace and tranquility. No silence yaitaurwa panapa. Ndodaira zvajeka kana zvisina, like we have always said, please feel free to give us some follow up questions. Ndodaira kuti tinobatsirana nenzira iyoyo. Mwari atikomborere. Amen.